Mati? Chikomba. Hanzi chikomba chemukadzi wangu. Ari kupi mukadzi? Mukadzi wako aripo? Aripo. Auya. Iwe unoziva zvipi wacho wemukadzi? Unoziva zvipi? Ndingoziva kudanana naye handizoti madzimai. Unoziva kuita sei? Kudanana naye. Kudanana naye. Amai uya. Musevenzere unotoziva kudanana nawo. Amai murume wenyu ndoka. Murume wenyu ari kujeri. Kwagadzika vanhu vaviri apa ndiani? Ko uyu mumzero? Muzukuru wemurume. Pamwe ndiye akabatira. Ndakabatira vari right. Ari right ka. Chivanhu kacho. Chivanhu. Eh. Ari kujeri. Saka munomuziva here? Munomuziva? Ndiye murume wenyu. Ndiye murume wenyu. Ora muzukuru wenyu. Ari kujeri wacho ayo ari kujeri wacho. Ari kujeri murume wenyu. Ziva. Ari kujeri ari kujeri asi murume wenyu. Murume wenyu. Uyu chii chake? Muzukuru wake. Uyu chii chake? Uyu chii chako? Mimi muri mukadzi womunhu here? Mudzimai womunhu here? Mise mombe dzake fu. Chiramba china. Uyu hapana anozvidefenda because uyu ndiamunyungudza. Eh. Uyu muhomise mombe yake botso. Kazi abvuma kuti totofambidzana. Tapedza kai. Unoziva kuti mhosva yekuti munhu Vatariro. chikomba munhu ari kujeri. Ah, pakomuchataure. Ndimataura kuti chikomba. Kuti munoda kuti chamuda kuwedzera pamusoro pechikomba chii? Ndizofambidzana naava ka. Murume ari kujeri. Murume ari kujeri akatongwa 9 years. Saka Nine years unobvuma kuti Saka ininiwo ndakati handikwanisi kugarawo 9 years. Makaramba here? Wacho haana kubvuma. makaramba naye. makaramba here murume? Eka. Kugara nedare kuhama dzemurume. Haana kundiroora murume. Plus aiwa. Plus amaika. Iyo nyaya yamunoita yekuti munotora vanhu vanenge kujeri motora varume muchiita so. Imhosva iyoyo yazvinoita. Mama. Wanzwa? Imhosva iyoyo. Alright, akadzoka kujeri. Ah, ah. Alright, ngatingoti uyu haapo. Akadzoka kujeri anoti ndikuenda kunani? Inini murume wangu paakasungwa akanditi Murume wani? murume Iwe sunga unosaina, unosunga unosaina. Iye murume wenyu wacho zvamusaina mapepa. Sunga unosaina, sunga unosaina chama. Iwe mudzimu wacho ndosaina uko. Eh ndakatosaina. Nawo. Kadza nguva zvakuudza ti Kasinga, vakadzi musadaro so. Zvamukutiita soka. Mama, chigarai ndikubatsirei. Mama maifawo kupa gupuro kuti asakubate. Ine murume handichada hapo. Murume wenyama ka. Handiti murume wenyama. Ndozvamunobva maita kamawiki. Ndiri munhu wenyama. Ndozvakubarira. Ava aiwa mupe. Mirirai mirirai nguva ari kujerera achauya. Ndimakonzeresa kudaro. Vaisirei musesandi. Yava tinoida nekuti vanokonzeresa. Musesandi uno. Uyu mise end of December. Iwe muzukuru uyo akaramba achitambira futi. Iwe shamani unobhadhara sei? Mukadzi womunhu wazvinzwa. Eh. Ini ndaikumbira kubvunza chananga. Ndofunga pandakadanana nemukadzi. Mukanditeerera wani. Angasiyana nemurume akati taurirana satumira kuendesa mbasha. Saka avo vakazondiramira mukadzi uyu ndikutogara naye kumba kwangu. Mukadzi uyu ndotogara naye vana vake chii zvese ndinawo kumba kwangu. Makaramwirwa nani? Nevava vakabva vandipa. Ndikutogara naye mukadzi uyu kumba kwangu. Kuti vakutsvakutsvaka mukadzi vakambaonei handiti adzimai vataura kuti vaifambidzana newo Namama. Mune vana vangani? Hawana kana mwana. Ha? Hawana kana mwana. Aiwe shamwari. Vati mukadzi uyu akakuti hatina kana chii. Hawana kana mwana. Murume haana kana kuroora. Tatorana pane 5 months vatorana. Aiti murume haana kuroora futi. Nanga. Iwewe zvaukaziva maweakness emurume uyu, wakaitei? Ipapo ndopa Waziva waita rombo rakanaka, woudzwa kuti a shamwari, murume akaukanzwa kunzi akaenda kujeri, haana chaanga akabvisa kuvabereki vanhu. Ndizvozvo. Ndobva watora advantage, wakaitei? Handina kutora advantage changamire. Iadvantage ke, because wapinda muzvinhu zvaunga usingazivi. Zvinonetsa kutongesa munhu akudza chokwadi kuti handina murume, ende iwe inini wandino mudzimai. Asi wazopuhwa iwewe, wazoona vachikuramwira mukadzi. Vakupa vana. Watora mukadzi chete? Mukadzi nevana. Vana. Vana Vana. vati havasi vavo, ndewemukadzi. Oh, watora. Ndinawo. Mimba vane nguva yakadini? Mati vanhu. Tine 5 months. Nditonawo pamba pangu, ndatowasiya zvinhu vari pamba. Kumba kwenyu akabvisei? Hapana. Hapana inini. Bvisai, hapana chinobhadharwa. Imba dzakatona vari kumba kwangu inini tichitandara. Hapana chinobhadharwa. Yanzi kumba kwangu. Waita hako shamani, washingirira, hapana chirikubhadharwa, wazuvacha. Because pa 5 months ndakamba kesi. Saka ndinobvunzawo Pamusoro, 5 months ndedzekugara kwavari kuita ava vari two here? Iwe anasekuru vavo vagara mamanzi abhurari. Vagara kwakadina? Nasekuru ava ndagara navo 5 months. Ndatanga muna May, muna September ndipo vakasungwa. Kwatezera kwe chakaenda. Haana. Azikanwa hapana, mese muri zvikomba. Makangofanana. Maitai iyoyo, after 9 years kana abuda ka, anodzoka paappeal. Aiwa, handina kurapa, ndiri ndaikumbirawo zva kuti tizosvika pastage iyo, dai baba ava vari apa vachikwanisawo kuti musha womumwe munhu vambouremekedzawo, nekuti tine vamwe vanenge vari mumashure kwangu. Ndosaka mukuona ndakazoti nichita se mabatiro andakavaita madheni, ndakamuti chigarai, because hazvigoni kumumba imba yakavakwa nasekuru vangu ini, handiti? Awagona. Baba ava votora mwana wavo unorara ikoko, tora mbuya oenda navo, handiti? Kunosvika mumwe anogona akadhakwa, ruru wangu ini waasekuru, handiti? Anogona kurwisa mwana kana kuita something, handiti? Kana kuti ivava vacho vanogona kuzorwiswa vari pamba papi ipapo. Iwewe zvawaifanira kuita, waifanira kunge wayakaenda kumusha kwaamai ake, handiti? Hazvina mazuva. Aiwa. Sekuru vacho havana. Aiwa, kuzokwira dare kuratidza kuti mazuva dare haringokwirwa ka zvokuti dare ndakwira nhasi robva rauya. Ari right. Kuti waisungirwa kuenda kumusha kwaambuya, handiti? Ambuya vari kumusha kwavo. Iro danho iroro takaritora, anofunga pandakazonzi tofanira kuya kudare rinokusisambisa nhasi, because hazvina. Vane nguva vachigara yakadii uyu vava? Aiwa, kwete 5 Inini months. neni tokoti tane wiki nemadays, kutaura chokwadi pamberi. Kana ndini dadazizwa. Right, akunzwisisai, uri right kuprotecta vana. Vana waita hako, amai, ita izvozvo zvine gwara. Ndofunga tapedza chipisi. Akauti atende mangwana, uramba iko tatenda. Chitora chete, hakuna kuramba uchitora wakadzi. Amai, bhadharirwa iwo makuta kunge penjisi. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.